Hello guys, how are you? Morisation. So today I'm here to show you guys kuti ndokava sei mabhuku asisiri. She's now ECDB, so vakushandisa mabooks mahombe and so I want to show you kuti ndokava sei. As you know kuti chipo muchigwa anoshandisa makumbo, doing everything. Ndinoshandisa makumbo kuita zvese zvandinoita mulife yangu, so apo ndokava bhuku rasisiriri. Vanenge vachida mabhuku kuchikoro, so apo ndaenda kuisa plastic cover inombonditi netsei zvangu, but ndoshinga kusvika zvaita. I don't give up. Ndinototraya kuti chinhu ichocho chandisiri kukwanisa ndichigone. So ndikuisa plastic cover. Zvinhu zvakangokosha kuti amai vemwana you make sure kuti zvinhu zvese zvakarongeka, zvinhu zvese zviri covered, zviripo. It's a blessing. I'm blessed guys. Ndinonzwa kufara kuti ndiri mai vemunhu. Mwari vakanditrusta nemumwe munhu. It's a great feeling, I'm telling you. So apo ndapedza cover.